Iwewe ndiwe wapaya panapo ukatora maitanya, ukaenda maitanya kumusha, ukati maitanya has got to have a break after what happened. But iwewe wakuta dhanzi kuchaira panapo uri maitanya uchite. Maitanya wakapusa, vanga siri murume zvinhu zvisina basa kudaro. Anditi imba murume wacho uri kufunga imba chidziro here chisiri murume wako iwe. Спасибо. Baba, dai kumbroze. Kumbroze kizungu, ndakata yana cheko. Kwa ngoro kuwe diki plus kufaisa seva mongwani ngwasa tuwaona. I'm just promising it. Kana une chokwadi ndizvauri kutaura kuti hauchafa wakazviita zvakare nekuregerera, asi usazvipamidze zvakare. Handidi hunhu hwakadaro izvozvo mumusha mangu. Nditarise kana chitaura newe. Ashindodedi. Chienda. Namusudobatsirwa ndandapedza zvananzi. Nditore chitini chimwe chemvura udire pandandasiya apa. Kwana. Chifana ndidira kwani chitini mukati kuya. Padzamuda ushanza. Aya. Ndako. Aiwa, ndinonyana richangopedza. Gobora man, you said you're bastard. Basket, biscuit, you said you. Goborero. What's here? Lollipop. Say, oh, I think a lollipop one is 35 bana. 35? Eh. Nani? Iwewe, neni food, neni wacho. Ha. Ankuru, metizenyizo makati wanedeti. Kuna maindia ka? Ayo. You want to fly kwenda ku India. Tuona bora. Saka tisi shafana fly kwenda Spain kana ku England kuna garage. Saka ngatoni movie kana shakadara. Iwe. Kwenda next Spain ndio uko. Una movie. And the closer it gets, the worse your symptoms will become. Oh boy. And when it arrives there, your body Kuti tuone India movie. Ina sio tuone shore. Saka tuona movie. Tichana kitu. Tuone movie. heartbeats. How to breathe. Asinomboza kuti isusu tiri varume. Yeah, it's just a headache. 3 things. I'm just Bora. laying down for a bit. Beer. Nevakadzi. Ngatuone movie. Mutuone disturb concentrate. Uzongomutsa kana rapera. Uzoona bhora racho pareplay. Hello?
just might have a more definitive treatment. Mine. I'm not saying it anymore. I'm running it again. I'm me. What happened? You get hit in the head with a second coconut? Why have you been trying to contact me? Because I'm on your side. My side. Same side, right? That's what you call us? Well, there is no side, because I'm the only one left. You did that. No. Like I said, Mugwanora. I'm just double down this. Now you need to believe me. The FBI will be here any second. Mugwanora. I'm telling you how did it really went wrong. And because you still believe we can rebuild. Because I have a place we can talk, but it's not safe here. Good night, man. Okay. Never pattern. What's wrong? My tie. I'm sorry. Bamkuru. Handizvide mazvinzwa. Handizvide. Sorry, Lily. I'll forgive you this once because nestate yamuri. But that's not me, manzwa. Handite izvozvo. Sorry. Yangu yekurara. Chite zvekurara toni. Dzakumatiri murume mukuru kuchema ngemwana mucheche. Chite zvekurara toni. Kana maneighbors vanokunzwa muchichema ngemwana mucheche, inda kwenda unorara. Hey. Swear. Swear. Koye. Kona zvada izvi. Ndakuda kubereka. Yavarairwa. Hai. Unoona tivana twese twadyiwa. Oh, zviya pane imwe yave ine mauteni. Iyo. Imwe chete iri ndapana ngembiri dzine mauteni. Asi mangwana chai kana nhasi. Unoona kumati ina paine zvimwe. Oh. Kashipa mwana baba. Ewe. Ndisika mchini. Amweni. Tendeka tuona ka. Oh, ndiri kuuya. Apenyi ndiri kuuya. Ndichidziroka kuna msamoti ndakumbovasiya. Oh, makuda kudzokera. Ndotoshinzwa pamusiyama. Mwana atakuda kuenda. Aiwa, ndiri kuzvinzwa. Mama toona riko naambuya.
Baba ndida kumbonona kumba. Oh. Ndosvika kwabiwa. Aiwa. Tendaka. Mofamba zvakanaka. Ndida kutofamba kuchikuchena. Kana masvikako musikokwazisai mukwasha wangu nemuzukuru. Mumbonitumirawo muzukuru wangu ndiboswera naye kadhino. Anouya akangobva kwatete chete. Mutumira amboya kuno. Aiwa zvakanaka asikana endai mambogara mationa. Kuna ane musha wake wari kuzogarisa. Endai. Ndifambe kuchiri kuchena kudai. Ndizvozvo. Ndizvozvo kana masvikawo mungotifonerawo muchitaura kuti mafamba zvakanaka here. Munofarisa vamwe vese. Kana kapfuura ndikugadheni kumunokopindawo motema muriwiko. Iyo momba iri kunoku. Maita basa ndi. Maita kana musikana. Eka ndifambe. Obvatora chekuisira muroho wacho. Tora pane chipepa bag chiri kuseri. Pane paper bag nemapaper bag mukati. Wotora hombe racho. Mune mahombe ari. Ita mwana wangu kufamba kuchena. Ngatisetai saisa ndikutidzira mvura yenye kugeza iye mukati. Tombuisa imega inanzi. Ndada kugeza. Desho. Mugeze zvamurini. Konokura here. Amukuri. Chindipa bhegi kuita kuti. Kati mungu ndisafiri kuno. Ndingokusagati ndikatora mwana wako. Kuti mwana muri wako. Ankuru. Mukaito ndabika tea. Mamkuru. Dati mukaenda bika tea. Makasih. Mamkuru. What's wrong? Lelega. I think I have lost her. Mwana ile iko na mshidano. Lelega. Ndakauya kumusha this other day. Ndikaona maitanya vachihaga mumwe murume parwizi and she looked happy. Baba Tanya. Unondinakidza zvangu. Actually that day ndandinaye maitanya. Anga atodona parwizi pai. Jacob ndo pakamugama kuito kuti akamuhaga. Anga atopera frontline yese maitanya. Ndo pakagamwa na Jacob kuito kuti aihaga na Jacob. Lily, you gave me a cover and this is what this is not new. But you remember that time in my time. I'm going to cover the same way you're doing. This is not new. Uncle, ngamutara mega one my days are my time in my time. It's not my time I'm katsuini. Manzo. Inina ndinamba tavositanga dzeki ndotsvagira maitanya murume imakagara kuno. That's so not me. But anyway, fungai zvamunoda. Inini ndakudzai chokwadi. Jacob is just a soul loser. Inini I don't think anoqualify kuti aite bamukuru kwandiri. Saka kana muda kubelieve kuti yanga iri boyfriend kana kuti chii. Inandisisi pai. Watodzangwa. Bamukuru, we cannot be saying this over and over again, manzo. Inini ndikukudzai chokwadi inokuda kubelieve zvamuda kubelieve. Ndakena kusoma place panze. Zoya pano ka. My name. Mboya pano ka. Bamukuru. Segerera. Chisegerera chi. Segerera ona smile ako. Ona ka smile. Aiwa. Kanzangire kan sorry. Ungezofanana na maitanya leo. Zvinotondirwadza kuti amutrust mukoma wangu. Segerera kandile. Segerera. Wafanana na maitanya chaiyo.
Uncle. How do I look? How do I look? Uncle, that was a simple question. I said, how do I look? Mayday. Yes, again. I missed you a lot. For so long was not Zoruga. I missed you too about time. Anyway, call Hilary. I'm not much of so. Wasn't she giving me any trouble? No, not at all. As soon as the pan go in, get him there. The guy, I'm going to see a baker. My time. What would you do? You can always go get a one. Tishango shake of a button. Let me just go and put the baking button. Thank you for watching. Keep sharing and subscribing to our platform, Angela's Productions.